2 Kings chapter 7 from verse 3. 2 Kings chapter 7 from verse 3. Chada kutaura pamusoro pe the power of the good news. Simba riri panhau dzakanaka, the power of the good news. And good news is actually the gospel. So it's more like the power of the gospel. 2 Kings chapter 7 from verse 3, and I'll read. Now there were 4 men with leprosy at the entrance of the city gate. They said to each other, "Why stay here until we die? If we say we will go into the city, the famine is there, and we will die. If we stay here, we will die. So let's go over to the camp of the Arameans and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die." So at dusk they got up and went to the camp of the Arameans. When they reached the edge of the camp, not a man was there, for the Lord has caused the Arameans to hear the sound of chariots and horses and a great army. So they said to one another, "Look, the king of Israel has hired the Hittite and the Egyptian kings to attack us." So they got up, fled in the dusk, and abandoned their tents and their horses and their donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. The men who had leprosy reached the edge of the camp, entered one of the tents. They ate, they drank. They carried away silver, gold, and clothes, and went off with them. They returned and entered another tent, took some things from it, and hid them also. Then they said to each other, "What we are doing isn't right. This is the day of good news. We are keeping it to ourselves. If we wait until daylight, punishment will overtake us. Let's go at once and report this to the royal palace." May the Lord bless the reading of his word. Let me pray. Father, we thank you for such a time. We thank you for such an opportunity to hear your word. Speak to us, instruct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyaya iyi yakaitika during the time yapanga paine siege pa Samaria. The Syrians or the Arameans vanga vakakomberedza Samaria. Hapana aipinda kana kubuda. So people were starving. There was pasina anything to do. They were just inside. They were locked inside. It's more like a system, a lockdown. There was no movement. So it was more like a lockdown. So vanhu vaingorarama nezvanga zvirimo within their territory. So it came to pass kuti ndofunga zvekudya zvakapera, vanhu vakatanga kutambudzika zvakanyanya, vakadya matete njiva, vamwe vakadzi vakapedzera vauraya mwana, vakati let's share mwana wako nekudi nekudi. So pakapa kuitika zvinotyisa nekuda kwekuti nzara yanga ya too much within the territory of Samaria nekuda kwesiege of the Syrians. So Elisha the prophet one day ndokubva asimuka achiprofesa aitaura kuti hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, a seah of flour will sell for a shekel, 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria. So Elisha wakaprofita kuwanikwa kwezvekudya muSamaria. The famine was too much. Dambudziko ranga rakakura. And a prophet rose. Ndokubva aprofita concerning solution. It happened kuti the officer who was close to the king paakanzwa izvozvo akaramba akati izvozvo hazvisi kuzoitika, even Mwari akavhura mahwindo ekudenga. Then the prophet said, "You will see it with your own eyes," answered Elisha, "but you will not eat any of it." So munhu akanzwa this prophecy or this message akazviramba akati there is no way out. Why? Because aitarisa from the natural systems kuti as long we are locked, we are trapped, we are surrounded by Syrians, hapana panozoitika zvauri kutaura izvozvo. It will never happen. So there are times yekuti vanhu vari muproblem kusvika palevel yekuti they believe in the problem and they no longer believe in the solution inogona kuunzwa naMwari. Vanhu vakakomberedzwa kwava hakusi kuda nzara kana kukomberedzwa, vanotodawo zvakanaka,
but vasvika palevel patime yekuti they believe in the siege more than in the solution. Did you know in life dambudziko rinogona kudaro zvekuti rinokufeedha information iri negative so much to a level yekuti you believe the negative more than the positive. Why? Because unenge watarisa with the natural systems woona kuti pari kuzoti pane chichaitika apa hapana chakanaka chinobuda. At the end you become one side neproblem yako zvekuti unenge a speaker or the mouthpiece of the problem, not the mouthpiece that can bring solution. So this man who was standing close to the king paakanzwa Elisha achiprofita akaramba. Then Elisha ndokubva ati kwaari uchazviona asi hausi kuzozvidya. This man anga atoburitswa pagroup yevanhu vanobenefita kana prophecy yavo fulfilled. Why? Because paakangoregera kubhilivha automatically ukasatenda hazvimanifeste muupenyu. Saka Elisha ndokubva ati uchazviona haungadyi. But my story today ndatangira pana 2 Kings chapter 7 from verse 3 about the 4 men who had leprosy. So pakaita varume vanga vane dambudziko leprosy. Varume ava ndokubva vaita a meeting pachavo ndokubva mune hama dzedu because vane leprosy gara kunze kwemusha vanenge vari maoutcast vakadzingwa. So vakaita meeting yekuti todzokerere muhama dzedu muSamaria. Mumwe wacho ndokubva ati hamune nzara tinoenda tinofa. So nemumwe uye tikaramba takagara pano pane nzara futi tinofa. What we must do, we need to move forward. Why? Because kune chikafu kana kuti kune help kukemp yema enemies. Some enemies vane 2 options, either to kill us or to leave us. Vakatisiya tinorarama. Saka hatigone kugara pano tofa. Hatigone kudzokera muhama dzedu muSamaria tofa. What we need to do is to move forward. Remember, these people vari munzara uye vane leprosy, but vaita mentality yekuti we need to move forward. We need to face these Samaritans. These Syrians. We need to move forward. Why? Because tikaramba takagara pano tinofa. So there are times yekuti may God empower you. May the grace of God overshadow you. Mwari vakupe this kind of mentality yekuita move forward despite the challenges. Ingova mentality yekuti I cannot die sitting here. I cannot die sitting here. I need to move forward. Pa mentality iyoyo papfungwa yavainayo yekuita move forward, havasi kuziva kuti when you think positively uno attracta help. Pese paunofunga negatively unoshedza zviri negative. Paunofunga positively you attract the positive in the spiritual realm. Kufunga kune simba kusvika palevel yekuti kuna affecta zvinhu muspiritual realm. Kufunga kuna affecta zvinhu muspiritual realm. So varume apa vakafunga to move forward. Padaverenga part and God joined them. Mwari akavajoina zvekuti the enemies vakanzwa a sound of chariots. Kureva kuti nyaya yakatangira pa thinking. Vakati we need to move forward. Yet ne leprosy. We cannot stand against the army of the Syrians. But what we need to do is to move forward. Vakafunga kuenda mberi. Although vasiri equipped with weapons to fight the Syrians. But vakati let us move forward. Hande imberi tikaramba takagara pano tinofa. Tikadzokera kuSamaria kuhama dzedu tinofa. Why? Because that time the food, chikafu, help, favor, yanga iri within the camp of the enemy. So vakati we need to go there. Let us move forward. Than to die here sitting, we need to move forward. Hatingafe takagara pano. Uye hatingafe nokuti tadzokera muhama dzedu. What we need to do, let us move forward. So at dusk, or during the midnight, they got up, went to the camp of the Arameans. When they reached the edge of the camp, not a man was there, for the Lord had caused the Arameans to hear a sound of chariots and horses and a great army. So pavakafunga kuti let us move forward, havana kuziva kuti vapinda mumindset yezvinoda kuitwa naMwari. So along the way, Mwari akavajoina, but Mwari havana kujoina vanhu ava in a way yekuti vakazviziva kuti God is with them. Paakajoina this movement, Mwari vakaenda within the camp of the Syrians or Arameans. Ndokubva vavakonzera kunzwa a great sound. These guys, they are just 4 guys. And vane leprosy, they are weak and they are sick. But because they are moving forward, God joined them. They had leprosy, weak
and seek, and God joined them. So along the way vachienda, Mwari akakonzera the Syrians to hear a great sound. Vakanzwa mutinimira ndobva vava nepfungwa yekuti ndofunga mambo weIsrael had hired the Egyptians. But remember, these guys vakakomberedza Samaria. It's a siege. Zvekuti hapana, those days kwava kusina mafoni kuti vafonera maEgyptians kuti vauye, kuti vafonera maHittites kuti vauye. But vakangoita pfungwa yekuti aiwa kune vanhu vashedzwa. And they began to run away. Vakasiya tent riri intact, vakasiya chikafu, vakasiya madhongi, vakasiya mabhiza, vakasiya gold, vakasiya clothing and everything else. Vari kutiza zvavanzwa kwete zvavaona. Vari kutiza sound yavanzwa. Soldiers are well trained people. They cannot easily just run away vasina assurance, vasina chokwadi chekuti chii chiri kuuya. But these guys, because Mwari ndiye ari kukonzera kuti vanzwe a sound. Vanhu pavakanzwa sound iyoyo ndo pavakatiza. Chavari kutiza chiri weak, chavari kutiza chine nzara. Nokuti nyangwe varume avari weak vaine nzara vafunga to move forward. So there are times yekuti zvauri zvinokudzikisira kusvika palevel yekuti you can no longer move forward. Kana chiti move forward kuti uve ne positive mind, uve nepfungwa yekuti things will turn out good for me. But problem ndeyekuti you look at yourself. Bible rangu rinodzidzisa kuti we must look unto Jesus, author and finisher of our faith. Vana pane famine and vana vane leprosy, but they began to think, let us move forward. So vachifamba, God caused a sound, which means pasiji yeSamaria breakthrough yakauya nevanhu vanga vari weak, vanga vane leprosy, ndo vakaunza breakthrough ne good news to Samaria. I don't know your condition, but God can still use you to bring good news to your generation, to bring good news to your family, to bring good news even to your nation. These guys were weak and they were sick, but pavakava ne mindset iri positive kuti let us move forward. God joined them at a level yekuti varume Syrian soldiers, they had to run away from these weak and sick guys. Why? Simply because they were moving forward. Wakaipa asakudzvanyirira asakubatire kuti hakuna kwaunoenda una zvaureta. Ngazvitangire pathinking, ngazvitangire pakusunungurwa pathinking kuti aiwa God can do miracles. Mwari vanoita zvishamiso. God can walk with me. Mwari vanogona kundiitira favor. Hey, I'm weak and I'm sick, but because I just want something to change. In that mindset vachingofamba vachienda. Zvanzi vakasvika pakembi, vakasvikaona pasisina masoja aripo, vanhu vatiza. Tell you this. Haugone kumanya. Kana uri sick uchirwara, haugone kumanya. Zvoreva kuti Mwari akatarisa condition yevanhu. Ndobva ati I'm going to give you results. Although muri weak and sick, Mwari havana kuuya akapa varume vane leprosy healing. Mwari havana kuuya nechikafu akapa varume ava strength. Mwari akashanda navo vari weak, very sick. So there are times the devil always whispers to you kuti nesituation yako dai Mwari vatanga, kana uchinamata chaizvo dai Mwari vagadzirisa nyaya yenyu, kana uchinamata dai Mwari varonga programming. But there are times God can still bring results to a sick man. God can still bring breakthrough to some. Not why? Because situation yavo iri kutoshanda for the positive. Papi, because vakava ne strength vanogona kufambisa vakasvika vanhu vasati vabuda. Zvoreva kuti kuva wiki ikoko nekuva sick ikoko, Mwari ari kuprograma their pace, their movement, kuti vakafamba vari weak, it will take long for them kuti vasvike pakembi yeMasyrians. So because Masyrian soldiers akawanda, sa varume ava vakakasika kusvika, vanosvika Masyrian soldiers aripo, vanobva vaatakwa. Why? Because Masyrian soldiers ari kushanda nekufunga, havasi kuona. So Masyrian soldiers, they must not see these four guys. So these four guys must be slow. Throughout your slow movement sometimes is programmed by God to achieve a greater result. I believe in the God of speed, but I also believe in the God who can deliver to those who are slow. Uri slow kudaro Mwari vanogona kushanda neuslow wako kuprogram. Nokuti papa this text
zvanzi vakasvika ma-Syrian soldiers asisipo, and Bible rati they left their camp as it was and they ran for their lives. Vakamanya panzvimbo iyi. They were the Syrian or Armenian soldiers. Ndo vakamanya. But varikuya kuzotora zvinhu ndo varikufamba zvishoma. So that there are times yekuti the enemy will run on your behalf. Pauri kuda kuti umhanye, Mwari vanokusiya une pace iri slow. The enemy will run for your life. The Syrian soldiers pavakatiza vachiti kuri kuya hondo huru, they were running away for their lives without knowing they were running away for other people's lives. Enemy yako ngaimanye kuti zvako zviite. Also, there are times yekuti you trust speed, yet you must trust God, not speed. Why? Because when you trust speed, zvinhu zvikangova slow, you don't believe you can make it. But when you trust God, no matter how slow you are, God can make a program. Yekuti kuva slow kwako, it's part of the program yekukunzira results. Why? Because ukangova faster, unosvika ma-Syrian soldiers aripo, they can fight you. Remember, these guys vari kutiza sound. Kuda kuti ukakasika kusvika inenge yabva musound yamusite. Saka vakakuona kuti ndiwo uri kuuya vanokuataka. Saka kana vachishanda nesound, they must not see you. And the only way for them not to see you, you got to be slow. Kana shakuri chiti in all things work out together for good. You must see this program. I believe in the God of speed, but there are things you can also achieve without speed. Why? Because God can program things. Why? Nokuti mukangokasika munosvika varume variko vanobva vatoona kuti tiri kutiza mbwende, tiri kutiza vanhu vane leprosy, munoatakwa. Saka kuva slow kwawo was part of the program yekuti vaachieve the result yavanofanirwa kuwana. There are times in life yekuti because of the challenge nekucompare life uchitarisa zvevamwe, you see as if God is not acting in a speed way concerning your issue. Zvinoita sekunge your things are too slow. But I've come to assure you, put your trust not in speed, but put your trust in God. Because sometimes the speed can trap you and can be dangerous for you. Like these 4 men, they were slow. Why? Because kuva slow kwao kunoita kuti vasvike vanhu havapera kuenda. Why? Because these guys are running away from sound. Saka vakazongoona by sight, they will never run away. So by being slow and trusting God, you can also achieve a result. But in our mind, you take program out, things gonna be fast. I need fast things. Things must be fast. No. Just trust God. Don't trust speed. Although He can work with speed in certain areas, but there are certain areas when by being slow, it's also part of the program. So these guys, they were very slow. And God caused a sound. Sound haina kunzwiwa nevanhu vari kufambwa nawo naMwari. Sound yakanzwiwa nema-enemies. Because these 4 guys were not aware that God is involved in our movement. Also, there are times yekuti people they believe in this way kuti pese pana Mwari pane zvinhu zvizhinji zviri spectacular zvinenge zvichiitika. So there are times yekuti you don't see anything, yet God is involved. Or you don't hear anything, any sound, yet God is causing a sound in the camp of the enemy. But to these 4 guys, it was an ordinary movement. With these guys, it was an ordinary movement. Nyangwe Mwari ainawo achida kuwapa ma results, God was involved in their movement, but havana kutombofila the presence of God. Havana chavakaona chiri spectacular. They were just walking as lepers, yet God was on their side. God was with them. But Mwari chavaketa ndeyekuti vakaenda within the camp of the enemy. Kudati when God is not with you, don't worry, He is also for you. Kudati apa pavari kufamba vari 4, vana Mwari inside, but vana Mwari in the program. Kureva kuti pamwe pacho huone Mwari pazvinhu zvacho, but uchaona Mwari muresult yacho. Why? Because Mwari vanogona kushifta voenda kunodila the enemy for your sake. Kureva kuti kunoku ari kupiwa speed, ari kupiwa kumhanya is the enemy. Kunoku you are still slow, but your enemy is running. Also, there are times yekuti it's quite interesting. Yekuti hausi kuita zvinhu zvinenge zvinoshamisira, but when you check the result,
you will see the blessing of God, or you will see the end of God. Also, there are times you can cheer you, but at the end, so these guys were shocked. Enemies, they were shocked. The soldiers are gone. They've run away. I'm sure kana vakaziva kuti kune vanhu vatitiza, but vakasvika the camp iri empty. They are lepers, they are weak, they are sick, but kune vanhu vatiza type iyo. Let me go deeper this way. These 4 men, I love number 4. 4 represents the gospel. Why? Because the first 4 books of the New Testament, the ones are gospels. Matthew, Mark, Luke, and John. These 4 men were suffering from leprosy. These 4 men were hungry, they were weak. So Matthew, Mark, Luke, and John is a shadow picture of the Gospels. The Gospels, they represent us. Takauya kingdom yamari nokubudikidza kwe gospel. Why? Because hatina kuya tine simba, but Mwari ndiye simba redu. Hatina kuya tichigona, asi Mwari ndiye unotigonesa. So these guys, these 4 men, they just represent them. That's why pavakanga vasvika mukembi vakatora zvinhu zvese, kuna akataura zire kuti what we are doing is not right. This is the day of good news. Why? Because gospel means good news. Gospel rinongoreva nhau dzakanaka. So these 4 lepers vakadzingwa because of leprosy muSamaria. But nhasi pavasvika mukembi enemy vakaona mune zvekudya mune hembe nekudii, that we must not keep this news to ourselves. Hatifanirwi kuchengeta nhau dzakanaka kudai kwatiri. Let us tell the king ku palace. To understand the mentality in Evan now. They were chased away because they had leprosy. But musuwawaita encounter good news. But there is power in this news to a level that we can now go back and approach the king in his palace. Although takadzingwa because of leprosy, and the leprosy yacho tichinayo, but there is need yekuti tidzokere kwatakadzingwa, because now we have got good news. And one thing which anofanira kuziva, as long une solution to a dying nation, they will ignore the challenge on your life. Kana vanhu vane leprosy vakadzingwa because of leprosy, but today nokuti vaita encounter good news, that let us go back to the king's palace tinotaurira hama dzedu. One thing chavari kuunderstand ndechekuti although tine leprosy yavakatidzinga nokuti tine leprosy, but because of this good news, they are going to open a door for us. They are going to accept us. May the good Lord bless you and favor you to a level yekuti nyangwe vanhu vakakuvenga, but Mwari uchaatacha the good news dzinofanirwa kutaurwa newe. Mwari uchaatacha a blessing that can bless your entire nation, that can bless your family to a level yekuti vanoisa ruvengo rwavo paside, because if they continue to hate you, they are going to starve to death. So Mwari vati this message ye good news yekuti ndimi mawana kune chikafu nezvekupfeka nezvekudii inoita kuti sijipere muSamaria. Mwari akaitrust in these 4 guys, Matthew, Mark, Luke, and John, the Gospels. Kureva kuti if you carry this message, hakuna leprosy yakakudzingisai umu. It's only because during those times leprosy yaitapukira, saka vanhu vaendeswa kwavega maybe quarantine. So this time nokuti vaita encounter good news, and good news is the gospel, and the gospel is Jesus. When you come or encounter Christ, unogona kuaccept kwa environment yavanga vasinga kuaccept. Unogona kupiwa platform mu environment munyika ine vanhu vanga vasingatende kukupa a platform to do anything. I always relate this to an opinion wangu. I'm sure my classmates some are here. Kuchikoro kuzvinhu zvaingonetsa also zvokuti hapana chine chichizikanwa. But paunosangana naJesu, paunosangana negood news, you can still stand in front of those guys who were saying, hauna kwaunoenda, hauna zvaunoita, and they will listen to you and they will write down notes and they will thank you. Why? Because encounter naJesu vanoita overlook mapepa ako ese kuchikoro avaita apa ugona apa uzodii, but ukasangana naJesu ukava encounter negospel negood news, despite your shortcomings and your error, but nokuti Mwari vakupa
good news dziri kudiwa within the camp. Osa munhu ane nzara anorespekta munhu ane chikafu. Even munhu ane chikafu akanzi hagezi but auya nechikafu. Just imagine famine. Iyi haisi nzara ye2 minutes ka, inzara yekuti vanhu vanga vakudya vana vavo. Iyi inzara yekuti vanhu vaidya matoto enjiva. And somebody wakamaka obva auya achitaura pamusoro peflower, obva auya achitaura pamusoro pewheat, obva auya achitaura pamusoro pechingwa. Osa Mwari akablessa these guys to a level yekuti these guys havana kuwana healing palepros. But Mwari akati you must carry the good news despite your shortcomings, your challenges. Why? Because Mwari vada kuti a picture yekuti when you encounter the gospel of the good news, every area yawakanza upinde, they welcome you with joy. Why? Because urukunza a solution. So there are times yekuti makadzingwa mSamaria, yes, but nasi maita encounter good news, you can go back to that place. Kwete ngwenda mSamaria was ordinary, but let us go to the palace and say this to the king. Let us go to royal palace. Could I now murku break a ground to a level where good get back in Samaria, but you are going to the royal palace to approach even the king. May God do the same with your life. Every area wakanzi ina ugone kushika. Isi beds kuti uchaishika, but uchaishika in a dimension yakuti you be in a right area of influence. Ausikuzongova a speaker, but you be a speaker with a difference. Ausikuzova a businessman, but you become a businessman with a difference. Why? Because you have encountered the good news. Breakthrough yevaruma iri pakugona kudzokera. Remember this guys pavakaita lepros, I don't know kuti yakatanga kuaffecta rini, but these guys maybe they were old men. Bible rati varume kuti maybe they had families. Vanga varisiya vakadzi vavo nevana vavo nekuti vane lepros vadzingwa mumusha. But guess what? They were missing their families. But muso vakaita good encounter good news, vakadzokera back into Samaria. They were accepted, vakagamuchirwa back. Hakuna munhu akavati havane lepros ngavadzokere. Why? Because kana uine lepros but une solution kuvanhu vasina lepros, you become a king. You command respect. May the same happen into your life. Despite zvingataurwe nevanhu mashortcomings esa aripo, but because wapinda with the movement of the kingdom of God, may you be a news, utakure the good news to your entire family, a good news to your entire nation. May God bless you to a level yakuti people they will not look at it again. Because of the good news of the gospel. Chakavadzingisa mSamaria ilepros. Chakavaita kuti vadzokere back vaine lepros I good news. Kurati good news dzakaita overshadow the lepros. Imagine the soldiers running away from the lepers. It's unfortunate that these guys maybe havana kuzvinzwisisa nokuti vakangosvika mukembe musisina vanhu. Sometimes ndozvinoitika muupenyu hwemunhu kuti kune zvinhu zvaunongoona zvaitika without prayer, without anything else. Wangoita a movement yakusvitsa mune imwe business project yakusvitsa mune zvimwe zvinhu zvokuti unongoshama kuti nezvandiri, how can soldiers run away from me? The grace of God dzinogona kushanda muupenyu hwako at a level yekuti vekunyika vanoti lucky, but kana uri in the kingdom of God, you know it's all by grace. Nokuti masoja hatize type yako. Ende Samaria haigamuchile elepa vagara vachikudzingai, but ukoona vakugamuchira the gospel of the power of the good news is now working in your life. Status yevarume vakaramba vari the 4 lepers. But nekuda kwekuti vaita encounter good news, vari kuziva kune chikafu, vari kuziva kune zvese zvingadiwe mSamaria, vakapiwa a special welcome. Vakaenda even unto the royal palace. Vakadzingwa muguta, but nekuda kwe good news they were accepted not just muguta but even to the royal palace of the king. Pfungwa yakashanda mamari ndeyekuti hatingafe takagara panapa. Let us move forward. Chinhu chavakagona kuunderstand inzwa pavakati let us take this good news kuhama dzedu, kuda kuti vane a heart yeforgiveness. A heart yeforgiveness. Why? Because vaigona kuti aiwaka
ndo vanhu vakatidzinga tichisafa tiri kugara quarantine nekuda kweleprosi, ivo vakasara vari muguta. Ngavasafe, isu ngatiswere muno tichidya zvinhu zviripo. But vakava mentality, a heart to forgive, a heart towards others. Kurati ndo mukati meupenyu hwako kuti is this blessing going to affect a generation kana ndaisa pauri, kana kuti you are too selfish to a level yekuti unotarisa kuti vakambondidai saka I'm going to stay here and eat these things alone, todya tega because vakatidzinga muguta. But nekuda kwekuti these guys, the gospel will change you. The gospel will bring a change into your life to a level yekuti unenge une a heart towards others. Because the gospel is all about the love of God to humankind. So that love will affect you. So vana vakadzingwa muSamaria havana kubuda by choice. It was a law yekuti vane leprosy ngavadzingwe ngavabude muguta. But musi wavakaita encounter good news, vakafunga pamusoro pehama dzavo dzakavadzinga. What's your take? What's your mind concerning zviri negative zvavaitaura, concerning what they think about you? Vakati we are going back with good news. Isu vakatidzinga vaiona bad news patiri leprosy. But today, nyangwe leprosy iripo, God has blessed that so much to a level yekuti we are going back and help our brethren. A heart towards others can make God work through you to bring a miracle to the entire generation. When you've got a heart, a forgiving heart, a heart towards others. Inzwa, then Mwari kusvika palevel yekuti Mwari vakafunga kuropafadza vamwe vanhu vari less privileged. Mwari vanoshanda newe vachiziva kuti I can reach to this area through this man. Mwari vakatoziva kuti chikafu kuti chipinde muSamaria, I need to work with these guys. Why? Nokuti vamwe vari close to the prophet, nyangwe muprofita akaprofita mangwana tichadai vari kuramba. Vacho vari able-bodied vari kuramba. But the lepers ndo vakashandwa now. The rejected ones, those who were outside the city. I need to go deeper this way. This man, 2 Kings chapter 7, 7 verse 2. The officer on whose arm of the king was leaning said to the men of God, look, even if the Lord should open the floodgates of the heavens, could this happen? Munhu ai able-bodied, who was close to the king, ndiye ari kuramba kuti izvi hazvingaitike, even Mwari vakavhura mawindo, zvinhu zvakadai hazvingaitike. Hazvireve kuti munhu uyu anoda nzara, but ari palevel yekuti his mind is now corrupted to a level yekuti he does no longer believe in miracles, he only believes in the disaster. Dambudziko ndo raamari raakurarama mari raari kutenda. Elisha wataura kuti aiwa mangwana zvinotoita zvakanaka, uyu ndokubva ati no. Inzwa, oza kune munhu wekuti zvakanaka anozvida, but pfungwa yake yakaprogramwa kutenda zvakaipa nekugamuchira zvakaipa. Nyangwe achida zvakanaka, pfungwa yake iri programmed nezvakaipa to a level yekuti kana pakataurwa kuti zvakanaka zviri kuzoitika, inzwa, unobvei kutenda kuti it's alright. Kugamuchira kuti haichokwadi zvinoita, unobvei. But paakati kana Mwari chaiye akavhura mawindo ekudenga hazviite. Inzwa, Mwari havana kushanda nevanhu vari within the Samaria vari kunzwa prophecy. Why? Because they doubt the prophetic word. Mwari vakashanda nevanhu vanga vari outside the Samaria city vasina kubvira vanzwa the prophetic word. What am I saying? The prophetic word parakataurwa, vanga vari close, vakaridauta. Hakuna ari able-bodied akasimba asina leprosy akaritenda. Mwari ndokubva vashanda nevanhu vasina kunzwa prophecy. I believe in prophecy, but chinzwa another dimension of prophetic. The dimension iri prophetic in life is to have a positive mind. Makatabosha. Kuva ne positive thinking, ne mind inofunga zviri positive, it's also prophetic.
Why? Because the 4 lepers pavakati regai tiende tiregere kugara pano, God joined them. Yet kune kwakatoprofitwa vanhu ava vanga vasiri muprophetic church, or let me put it this way, vanhu ava they are not close to the prophet. Vanhu ava vana kubvira vanzwa the prophecy, but vakaita the movement yakajoinwa naMwari to fulfill the prophecy. Another dimension of the prophetic is to have a positive movement, or is to have a positive mind concerning a negative situation yamuri. Varume 4 havana kunzwa prophecy, but vakafamba rwendo rwakadena Mwari kuvajoina pakaitwa fulfilled the prophecy. Kureva kuti the gospel pacharo, the word of God, is the sure prophetic word. Whether una prophet padhuze pako kana kuti ari kure, but the sure word of prophecy is the gospel. Okay, I will repeat this way. Varume vari 4 havana kubvira vanzwa prophet Elisha vachiprofita nhau yechikafu, but ndio vakafamba a prophetic journey vakaunza results, which simply means the sure word of prophecy is the gospel. Ukasava close kana ukashaya munhu anokuprofita muupenyu, but when you act according to the word of God, you are becoming a prophet on your own life. Why? Because Bible not Mwari haasekwe, munhu chaanodyara anokohwa. Kuda kuti kudyara iprofesi yekukohwa. Kuda kuti when you do according to the ways of the Lord, you are prophesying your own life. These guys were not close to the prophecy. They were not close to the prophet. But vakafamba a journey yanga iri prophetic. So being close to the prophet sometimes kuri dangerous pakuti anotaura zvekuti you cannot stand or handle it. And at the end you will suffer. Murume uyu chakaita kuti asafe kana kuti azotsitirwa nemasaga pagedhi remasamaria afe anga anzwa prophecy. So prophecy sometimes is not meant for those who don't believe or those who are not mature enough. The prophetic iri dangerous kusvika palevel yekuti munhu anga ari close na prophet ndiye akafa. I'm not saying don't be close to prophets. I'm just showing a picture. You need to be mature. Why? Because sometimes the prophetic, the mind of God, usiri mature, you cannot trust it. And if you don't doubt kana kuramba, you become a victim. Close because this guy was close. And Elisha when you are close to the prophet and you don't believe, actually the opposite will happen to you. But they were not close to the prophet. There were 4 lepers outside, and they represent the gospel. The sure word, really prophetic, results is the word. Ukashaya munhu anokuprofita ukatenda shoko raMwari, the word of God is the sure word of prophecy. Pavakafamba, God joined them, and the prophecy was fulfilled through the lepers. And there were 4 lepers, which means through the gospel, your obedience to the word, you can fulfill the prophetic concerning your life. Muprofita anogona kupotsa, but iri shoko raMwari haripotse. This is the sure word of prophecy. Why? Nokuti shoko raMwari ndi Mwari. The word of God is God. In the beginning was the word. The word was with God, and the word was God. Zvoreva kuti chinoita kuti Mwari abheke shoko rake. You cannot separate God from his word, because the word of God is God. And Mwari harevi nema. So these guys were not close to the prophets. Havana kubvira vanzwa prophecy. They were far from the prophet Elisha. But ndo vakafamba a prophetic journey. Vakafamba a prophetic journey. Vakaunza good news results. The greatest dimension ye prophecy is the word. Ukashaya nokuprofita ukariverenga ukarinzwa ukarirarama iro pacharo chiprofita. The word of God is like a seed. Mbeu ukadyara inotobuda. And iyi mbeu ndo inonzi
it's not a corruptible seed, a non-corruptible seed. Even on dry ground, do not germinate. People of God, hear me very well. The guy who died was close to the prophet. Problem chakamuraya kusikuva close to the prophet. Kusava ne maturity in receiving or in believing the prophecy. Akanzocha zvona ungadyi, yet he was close. Vakadya ndevapi? Those who were far. Kunoti angari too close kune munhu waMwari, but he was far in believing and understanding the things of God. To a level yekuti he was speaking negative. I thought even the Lord should open the floodgates. Era yake iri pakumhura Mwari. Kuti level yasika zvini, even God cannot bring a change in this matter. That was his error. Era yake ndeyekuti akabelieve the siege more than the power of God. And Mwari kumprovira kuti that was a lesser thing for God to do. He used those without power, those who were sick, the 4 lepers, and they brought the good news. Here he was close to the king, ari able-bodied and strength, nakuzvidya, asiri akaita fulfill the prophecy. But iye wakatofa, iye wakashaiwa kubudirira. Vakabudirira are those who were far. Why? Because there were 4 guys that represent the gospel, which means when you walk according to the gospel, you can fulfill the prophetic concerning your life. Makatabosha. Ribaba.